Ladies and gentlemen, zvinhu hazvina kumira zvakanaka mumastreets right now. Kutaura kwandiri kutozviita nemi, pane nyaya iri kunetsa, iri kupisa panapa, nyaya iri kutotrenda iko zvinezvi at the moment. Inyaya yaamai Mugabe. Ava vari kunzi zvinhu zvavo zvakabiwa, zvakanga zvakavharirwa mumacontainers. Zvinhu zvavo pavakabva kwavaigara kustate house, zvinhu zvichimovwa zvichizoendeswa zvimwe zvacho kublue roof. So pane zvinhu zvanga zvirimo mumacontainers avo, meaning zvinhu izvi zvinhu zvaMugabe, zvava Mugabe, the former president of Zimbabwe. Ndo zvinhu zviri kunzi zvimwe zvizhinji zvakashayikwa. Zvinhu izvi zviri kunzi zvaikosta mari inosvika kuma $500,000 US, but pakarecoverwa zvinhu pacho pari kunzi pakarecoverwa zvinhu zve$2,000 US. Ndo zvinhu zvakarecoverwa, ende pari kutonzi kumba kwe certain guy kwakazowanikwawo some of the suits, mamwewo masutu nehembe, mashirts. Ndo zvinhu zviri kunzi zvakarecoverwa izvozvo. Takatarisa nyaya iyoyi inyaya iri kuvhundutsa vanhu zvakanyanya kuti some of the things zvinongonzi zvakangovharirwawo macontainers, maketen nezvimwewo zvimwe zvinhuwo zvakangonzi zvakangolokerwa macontainers. Some of the things ndo zviri kunzi zvazorecoverwa, kureva kuti macontainers mamwewo ndo akazoonekwa akavhurwa malocks, akabreakwa, akapindwa, anga nezvinhu, mamwewo macontainers. Kureva kuti vanhu ava vane mamillions avakangoshafa zvinhu zvisina kana basa kwavari. Nyika ichitsvika pakutambura leso vanhu vane mamillions because mamwewo macontainers, not all the containers anenge ane ukoshwa hwese, mamwewo kuti anga nezvinhu zvekungoti hamungoti maketen nechinchi zvongokandwa. Ndo zvinonzi zvakatorwa izvozvo. Nyika ichirarama vanhu the way muzvipatara muna mushonga muchishota mari yekuti tarisai kuti maternity leave, maternity theatre inoita mari inocosta something like 37 to 38,000 kuti inge chivakwa kusvika itonzi yapera. But panapa pari kunzi zvinhu zvakangovharirwawo zvamo zvakango pari kupisa, ende maZimbabweans akawanda vane zvizhinji zvekutaura pamusoro penyaya iyoyo. Mabudiro eri kuita panapa pari kunzi former first lady Mrs. Grace Mugabe broke down in tears as the late former president Robert Mugabe's stolen suits and shirts were handed over to her during the trial of 4 of her employees who were facing charges of unlawful entry in aggravating circumstances. Ndo nyaya iripo. Pazodzoswa masutu nehembe ndo pavakubuda vakuchema kuti zvinhu zvemurumbongo zvanga zvakaenda. Cause chimwe chinhu chikutaura nevanhu zvikunzi these guys hatingati vakaba zvinhu izvi, but vakatora zvinhu zvedu senyika vakati okay this money, it's like zvinongotaura nemaZimbabweans zvakawanda. maZimbabweans vanongotaura zvavanoda, ndo zviri kutaura kunzi aiwa vanhu ava vari kungonotera. But anyway, rekedza tidzike nenyaya tionesana zviri kuitika. So pari kunzi the incident forced the Major Street Mrs. Esther Chivasa to order a brief adjournment to enable Mrs. Mugabe to calm down. Ellen Chinamonya, Danimo Chinamonya, Samson Karonga and Tendai Bunangirwa allegedly broke into 11 containers containing the former first family's property and stole some goods. Mrs. Mugabe said Allen, who was their driver, was caught with some of the stolen goods. She said she suspected that Karunga was behind the theft. He was involved in every case of theft that occurred. Recently, Takuds is representing the accused persons. The 4 are denying the offense. In their defense, the accused persons said the containers were placed in the car park where everyone could access them. Ndo imwe nyaya iri kubuda, macontainers ari kunzi anga akangoiswa kucar park kuti munhu wese anogona kungosvika achingonotasa achingonopinda achitora. Saka zvokuzonzi makuzoti titese zvese ndiso takaba isusu nepapi zvanga zvingori, I don't know, let's see. They also said they received some items from Comrade Mugabe as gift of standing with his family. The state said something in 2018. Mrs. Mugabe brought 11 containers with various households of goods to a
Blue Roof House. The property had been removed from Zimbabwe House following Comrade Mugabe retirement. Mrs. Mugabe secured the property by locking the containers doors. Between 2018 May 2024, the quarter allegedly broke the padlock securing the containers doors and gained entry. They store various household items including television sets, clothes, cutlery and bathing towels. On May 2022 this year, Mrs. Mugabe opened the container to select some items belong to a late husband with the intention of donating them to the African Liberation Movement. Kana muri remember African Liberation Movement yeah vakambobuda vari mazuva adarika ayo zvigorine vachitaura kuti this is chinhu chakanaka chiri kuitwa chekuti chizodai zvemuziyamu izvozvo saka ndopa vakadzoka vachita ngatimbovhura titore zvimwe zvinhu zviri imomo tikwanise kuendesa kunodonetawo since murume wakanga ari one of magrini tingati machiko icons munhu wekuti is an icon, he was an icon, he is, I don't know muti chii because vanhu mune zvazhinji zvamakazotaura. So she discovered that some of the locks on the containers had been broken while various items were missing. Mrs. Mugabe advised Superintendent Kenneth Ferro, who made a report at Borodale police station. Detective picked up the suspects and interviewed them. A search was conducted at Alien's place of residence and police recovered some suits it covered and television set. The court heard that police also recovered suits and a shirt of Damro's house. Mrs. Mugabe positively identified some of the stolen items. Value of store property is $500,000 which is $500,000 and goods worth 2,000 were recovered. Ndonyaya iripo manje iri kuzonetsa mudariro kuti zvinhu zvese izvo zvakarohwa zvakabiwa but zvakazokwanisa kuti ngezvichidzoswa ndezve 2,000 chete zve 500k zvakatonyura. Pari kupisa but maZimbabweans vane zvizhinji zvakawanda zvavari kutaura. Ndazombofamba ndichiteera manje streets ndichitsvaga kuti vanhu vari kuti chii. Mwari kuti she ran away from law enforcement in South Africa. Law should be applied to certain people, not them. Scrutinize your judiciary services. Matsotsa agerane vakaba, they destroyed this nation. Ndo mashoko ari kutaura nevamwe kuti ava vakaba saka matsotsa agerane vanhu vakuita se vakubawo futi kwavari. She and her husband destroyed the justice system and now she wants to use it to settle her scores with the former workers. Ngavamire izvozvo mashoko ari kubuda achitaurwa. Misodzi yekutambisa her husband president over the killings and disappearance of many innocent opposition supporters and brutal killings of the people of Matabeleland people during the infamous Gukura Hunde. One wastes tears crying from the beginning of such a person. Vakomanaka pakaipa vanhu vakatsamwa upenyu hunoshanduka dai vazhinji vadzidza pana mai avo. Nothing is permanent. Mai vanga vasingaite avo vakabata nyika yese asi nhasi she's just a common spirit. Mashoko mamwe ari kubudiswa nevanhu vatara kuti aiwa she's now a common spirit. Zvimwe zvese inenge ratongo drama. Inzwai veduwe haikona kuda kutaura nyaya nema-ex workers siyana nazvo inyaya dzekumba kwavo but ava inyaya yekuti pamwe vakuda kubatirira vanhu. Amana zvizhinji zvekutaurika nevanhu but inini zvangu manzwisisiro andaita nyaya ivo vari kuti vakabirwa but mastreets ane zvimwe zvaari kuzotaura kuti aiwa
but pakubiwa kwezvinhu vanhu vanozoenda vanoba nehembe dzaMugabe ndo pari kuzonyanya disappointa vanhu kuti aoneka vakutora zvinhu zvemuchakabvu zvitizva zvakaiswa. I don't know kuti why is it masutu acho angasina kugovewa kufamiliwo dzavo we don't know zvinhu zvavanozoita the way yekudzimba dzavo, but kuculture yedu yekuZimbabwe as long as uri muZimbabwe tongozoti munhu akangofaka hembe dzinogovewa handiti hembe dzinogovewa nhingi ndiwo uchapfeka nhingi ndiwo chadai nhingi ndiwo chadai, but to my surprise pari kunzi pari kuzoonekwa masutu angara Mugabe, masutu angara Mugabe, masutu achinzi ari kuonekwa ari kunzi anga akatobiwa nemasheds zvitoya zvichitotwa handover kumatare dzimhosva. Pane nyaya, ladies and gentlemen, ndo nyaya iri panapa ndangoti ndiwe nhasi ndakakubatira. Handisi kuziva kuti imimi muri kuionawo sei nyaya iyi, because kubva pandatanga kunzwa nezvayo nyaya iyo iri kupisa, ndo nyaya iri kuitika mumastreets iko zvinezvi. You tell me what you think in the comment section. Ndoziva kuti munazvo zvakawanda zvekutaura. Kana uchingopedza kulike chete wobva wandiudzawo kuti nyaya iyo uri kuionawo sei, ende wobva wandiudzawo futi kuti uri kuona uri kupi zviri zvanhasi.